Chingamidza muchirongwa chedu muzuva ranhasi tine confession yanyorwa a young lady. She wrote to a auntie. I'm really touched by the fact that you guys can trust me with such information. Vaskana ngadai mwarakomborerei. I don't know kuti chii chamunoona pandiri, but I know kuti there is something, and I thank God kuti Mwari vari kutishandisa to change and transform other people's lives, and also to make a good impact on other people's lives. Muzuva ranhasi nyaya yatinayo inyaya iri sensitive. Tose panapa we are sinners, and all of us here we are sinners, and we are sinners who sin differently. We sin zvakasiyana-siyana, as in the end tose tiri sinners. So those who sin differently, please, if you have nothing good to say about this confession, skip to the next. After I'm reading this story, I'm going to say a few words to her. Kuneva vanenge vasingadi kuteerera, you can skip to the next confession. Alright, ngatipindemi. Akadi itete indri musikana ane 26 years. I run my small business, and nditori munhu wekuti vamwe vabereki vanotoshuwirawo kuita mwanasikana anenge inini. I take care of my family tete. Nditori independent and very hardworking. Ndakatotenga mota nemari yekuzvishandira, but my past traumatizes me. I'm so ashamed to admit kuti ndakarara nevarume vanopfuura 40. Nhumbu ndakabvisa 6, and I even experimented kuita bonde nevamwe vakadzi. I've had my threesome, and zvese izvi ndakazviita before 22. I started kuva sexually active ndine 16 years, and ameno kuti sei ndaisakwanisa kuramba varume, chero angouya achida kurara neni ndaingobvuma, even madhara. My body count yakasvika 30 by the time ndakapedza form 6. Because I was always sleeping around, mimba dzaitobata, and I aborted ka6. I thank God handina chirwere or any complication muchibereko, but past yangu inondirwadza nekunzwa kunyara, even kufunga nezvazvo. I've decided kuti handidi kuroorwa tete, not because handidiwo kugara mumba, but I don't think any good man would deserve mondi inenge ini. Right now I live comfortably, but ndinogara ndichiregreta kuzvitambisa kwandakaita and how I've lost my value and dignity as a person. I keep praying for forgiveness kuna Mwari. But if there are parents here listening to this, ndapota, protect your children. Kunze uku, there are old men praying on young innocent girls. Musasiya vanasikana venyu vachienda kwamusingazivi. It's better to be strict and harsh parents uchichengetedza mwana wako than kungovasiya vachiita zvavanoda. Pray over your children and always cover them in prayer. Ndakabva ndapindura, ndokubva vapindura zvakare akabva ati it's hard to completely let go of all these traumatic experiences. I remember being introduced to things like blowjobs, threesomes, and a lot of disgusting things by older men, well-respected men who are well known. I pray for our little girls. I hope they never go through these terrible acts and abuses from any man. Above all, I've learned there's great joy, comfort, and peace in our Lord Jesus. I'm still a work in progress, but my focus shall always be on Him. All right. I'm going to call her Nyasha Dzashe. I'm going to call you Nyasha Dzashe. Nyasha mnina wangu, pawane zvese zvawanyora ndabatikana. I wish I could hug you. I notice kuti you are struggling even to forgive yourself. You are so shy, you are so ashamed of the things that you have done in the past, and you cannot let go. Isaiah 1 verse 18, yoti, come now, let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool. Zvino Jehovah unoti Nyasha mwanangu. Pa vesi ndongoti muzuva ranhasi vesi Nyasha yakanyoregwa iwe. Saka patinoti come paya, ngatigare tango editatu batati Nyasha. Come, let us reason together. Jehovah vari kuti Nyasha mwanangu, uya
titaurirane. Ndinoziva kuti zvitadzo zvako zvakatsvuka seropa, asi kana tapedza kutaurirana mwanangu, ndichazvidzima. I shall not remember nyasha. Uri kunzwa? God shall not even remember this. This is a promise that we are getting from the Lord Jesus Christ. I shall not remember. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Vari ku-UK tiudzei kuti snow yakaita sei? Makamboiona here ine chinhu che-black, completely light, completely white, semukaka usina chaunopomegwa. Mwana wamai vangu, ndiri kuuya nhasi kuzokuudza pamusoro paJesu Kristu. Munofunga kuti Mwari akasenga zvinorema sei pamuchinjiko? Aisengera iwe nyasha, iwe. Ndogara ndichitaura pano pachannel kuti if you are the only person ari pano pasi nezvitadzo izvozvi, Jesu aiburuka kubva kudenga kuzokufira. I need you to look upon Jesus. Yes, as human beings, we do not forget. We always remember. But I need you to forgive yourself. Like you said, kuti uri mhondi, you think kuti you're the worst sinner. But vangani vanhu vakaregererwa naMwari vanenge vatadza zvezvekuti tinoti this is beyond. Hanzi, what can separate us from the love of Christ? Ndoda kukuudza, pane imwe nziyo inoti love that will not let go. Nziyo yomukunzwa iri kuti love that will not let go. The love of Christ will not let go. Uri kuona kana mwana akabatira tongoti mwana uyu ndini munhu mama, uyu mwana akabata. Who's going to let go? Mwana ndiye angaita let go, but me as a parent, I will not let go. Rudo rwaMwari will not let go of nyasha. Hanzi chero mukanoisa mbedha wako pasi pakadzika down pa floor ye ocean, the love of God will not let go. Muri kuwisisa zvandiri kutaura nhasi nyasha. Ndoda kungokusira verse Romans 8 verse 38. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present or the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God. Nothing, nyasha. Urukunzwa. Iwe uri nyasha dzekubva nhasi, call yourself nyasha because wakaitigwa nyasha naMwari. The fact that you are able to write to me and say, Tete, I am so shameful of what I did. That is grace. God spoke to you. And that time you were young, like you said, by Form 6, zvakatanga at 16. It was abuse because you were young. Anditi, ongori mwana mudiki, ukatopinda mazviri, zvichitoenda zvakada. Okay, if you are abused, especially kana uri mwana mudiki, unoita inonzi traumatic sexualization. You are sexualized. What was out? This is a way of life. So from today, nyasha, I need you to forgive yourselves. You are starting on a clean slate. If God is saying, I'm going to forgive you and your sins, I'll make them white as snow. What about you? You need to forgive yourself. About getting married and what my Tambara is going to talk to you. I've got my mother, Mama my Tambara. She's going to talk to you. She's a life coach. I spoke to her. I sent her your message, and she watched to me audio. She's going to talk to you. I think you have to send me your number. Send me your WhatsApp number. My Tambara is going to talk to you because she's well trained in this. And all right. Get a pin them yedu asinyasha. Never give up on yourself. Never give up on God. Never. Don't feel angry. I've spoken to you. I feel so much pain in everything that you said. My body right now, it is physical pain. Ndagwadziwa nenyaya asi ndinoziva kuti Mwari vachataura newe in a special way. Regai tipinde munyaya inotevera. Tete zita rangu ndinonzi Nancy Ngerenema. Ende pandiri kunyora nyaya ndiri kuita kupupa hasha pamuro kuti murume wangu ari kusangana pabonde nambuya vake mukadzi wasekuru hanzvadzi yamai vake chaiyo buda ndibudewo. Ndakasangana naTafadzwa tiri college ye teaching.
aiwa takawirirana zvaizikanwa nechikoro chose mune mamwe malecture taitonzi Solo naMutsai, the Lovebirds. So hazvina kushamisa vanhu vese kuti paTP ndakabva ndauya kuzoroorwa naTafadzwa. Tafadzwa akauya nehama dzake dzekwababa including ana sekuru. Kuna mbuya ava vakatouya vachitoita zveje vachinditi wanditorera murume wangu manje haasi kuzobvuma kuenda pachipare munhu wese achitoseka paya. Ndakatanga kugara naTafadzwa zvakanaka zvinenge ende tainge taiwirirana kuti tozotanga mhuri mushure mekunge tapedza zvidzidzo zvedu. Third year haina kumbomira, takaita sekuti yaimhanyiswa kuti ipere. Tikatopedza chikoro kwava kutopfekawo magauni matema egraduation tichipemberera tichifara. Asi mukuitwa kwezvinhu zvese izvi ndakaona kuti Tafadzwa ainge ari abnormally close kuna mbuya mai Tamara. Asi ndaingoti nyaya dzambuya nemuzukuru ndichingotarisa ko zvavaiita senge vanotamba chiramo. Sekuru vakazowana mukana vakaenda kuUK. Sekuru vakaenda namai Tamara nemhuri yedu tikasara. Mbuya vaiti vakaita problem mumba mavo vaiwanzotaura naTafadzwa kuti aite solve marital issues avo vachiti muzukuru haana ngozi. Ko ndaigozive kuti Tafadzwa namai Tamara vane zvimwe zvavari kusorovhana zvisinei nemamarital problems aisanganikwa nawo nambuya. Sekuru nambuya over makore maviri vari kuUK ndipo pakabva pavhurwa mukana webasa remacare work. Pakaitwa video call. Sekuru vakati vane sponsor wavaiziva, saka kana taive takasununguka uye tichikwanisa tigogadzira mapepa ekuuya kuUK. Zvokuti taiva maticha taizoshandisa mapepa pachidanho chinotevera, asi pari zvino chikuru kwaiva kupinda muUK. Takaita chipiti-piti kugadzirira mapepa aidikana kuti timhanyidzane nenguva. Zvechokwadiwo mapepa edu akaita tikasumuka takananga UK. Zvese zvaiva right. Takatowana mabasa, tikaita magoals ekuti tinoda kudai nekudai. Tafadzwa aipota zvake achienda kwana sekuru. Iniwo ndaenda pano neapo. So kuti ndaive ndatsika mwedzi nokudaro nguva zhinji kana ndisiri kubasa ndinenge ndichida kuzorora. Rimwe zuva Tafadzwa achigeza foni yake yakarira. Ndikati regai ndinosvitsa husband vangu. Foni yaive WhatsApp call kubva kuna mama kumusha. Call iyi yakakata ndipo pakaita message pop up pascreen. Kubva ndichiroorana naTafadzwa ndainge ndisingabati foni yake. Ndainge ndisina reason yekuita saizvozvo. Ndaitrust umwe wangu zvekutodaro tete. Asi zvandakaona pachati yavo naTafadzwa zvakandikandisa mapfumo pasi. Ndakavhura chati iya. Tete, hamuna chamakaona. Vanhu vaironga kunodya bota ende matauriro acho zvairatidza kuti zvava nenguva zvichiitika. Mbuya vachitoti kamukadzi kako kari kutitadzisa fara. Tafadzwa agopindura kuti dai pasina sekuru ndakatokuroorai kare nezvimwe zvandisingatauri pachaunga chevanhu. Tete, ndakapera pawa kuti betrayal yakadai ndeyerudzi. Hana yangu yakaita kutsemuka chaiko, asi apa ndaifanira kuchenjera nokuti pakazopinda imwe message yakati delete after reading. Ndipo pandakaforwarda chat yavo yese kufoni kwangu ndokudeleta evidence yekuti ndazviforwardira mamessage. Ndaizodhila nenhubu idzi slow ko munhu anofanirwa kutamba akachenja. Ndakabofunga kucreate group ndoisa machats avo imomo but ndikati no. Ko kana vaizoba foni yacho ndoshare evidence. Nokuti kana vaisacha kubvisana mabhurugwa ivo vari mbuya nemuzukuru kokuzoti plus ndaziva they will do anything to protect their secrets. Saka ndakazoenda ndikandoprinta mamessage aya kwakunyatsomaisa mukabox kari neat ndokubva ndaisa karibhoni kwakuenda kumba kwaambuya. Ndaiziva nekumhanya kwavaita vaizosara vovhura kana ndabva. Takava nenguva yakanaka kumba kwambuya. It was a birthday. Manheru ndakanzwa mbuya vondifonera kuti vanoda kutsanangura. Ndakanyepaira kudzungaira ndikati handizivi kuti vari kutaura nezvei kuti present yaiva isina sita. Vaisaziva kuti yabvepi. Ko kana yainge yabva kuna sekuru direct. Ndinofungawo kuti mbuya vakafonera Tafadzwa nokuti achibva pafoni ainge akachenuruka kuita senge haona chipoko. Ndaiziva kuti ari kutambudzika nei, but I just didn't care. Ukachera gomba unowiramo. Ndakazonzwa kuti mbuya vaenda kuchipatara neblood pressure. I sleep like a baby usiku. Mbuya inguruve yakazvikanga nemafuta aka. Vachadza kurespecta maboundaries. Kutadza kunyara murume wavo, kutadza kunyara tete vavo vakazvara muzukuru, kutadza kurespecta marital bed yavo. Ndakangovaita tit for tat zviri kuitika mukati meupenyu hwavo nekuti vari kuchipatara idambudziko ravo. Iyi ndiyo nyaya yangu vatete.
zvakaoma veduwe. Ndozviri kusanganikawo nevamwe guys, vanhu vari kuUK iko chii chiri kuitika uko. Kwandiri tinenge tatizvoni vanhu uyai izvo, kana unotoona kuti mbuya vaitopusha kuti muzukuru wavo auye kuitira kuti murume wavo ange ari padhuze, sekutaura kuri kuita munyori. Idea ari kuti vanhu vavanga vagara vaine relationship iri weird kubva kare. I'm so sorry for what you went through. Zvakaoma. At least ndafara hangu kuti haidi haana kuzonoudza sekuru. Vangogona kuidhila naye zvakanaka pa3 wavo yakadaro. Anyway, I hope zvakaoma. Rega ndirege kunamba ndonyataura. Ndakapiwa hanzi tete nyangwe vanhu vakandituka ngavatuke havo, asi ndodawo help. Ndakatadza handirambe, asi chipoko chasisi Tendai chanditambudza. Mazuva ano nezvipoko iri kunyanya pano. Ndiri mudzimai ane makore 34 ekuberekwa. Ndakaroorwa nabamunini, murume womunin'ina wangu wandakauraya. Tichikura taigara kumusha ina Tendai nevabereki vedu, takazvarwa tiri 2. Ndapedza chikoro ndakawana basa muno muHarare ndokutanga kushanda. Pabasa pandaishanda ndaishanda nemurume waTendai, asi panguva vai vasati varoorana ndaive ndichida mukomana uyu. Kubva zvandakawana basa ipapo, asi iye aiva asina shungu neni. Tete ndakazotora Tendai akauya ndikatanga kugara naye achienda kucollege mutown. Aiti apedza ufura nekubasa kwangu tozoenda kumba tese. Ndokutanga kuirana nemukomana uyu wandaida aiva accountant pabasa pedu. Ina hazvina kundibata nekuti ndakafara kuti aizova close neni, and pfungwa dzekuti aizonyenga Tendai dzaive kure, cause Tendai aive nechimusha chaicho. Tendai akazotanga kusapfuura achinditora, asi ndaitosvika kumba asiko ndichimubvunza aitira kuti study what, and aimuteera nekuti wakamutarisa mukomana aimupfimba aive nezvivindi, nekuti pakugeza nekupfeka right wabasa aisada kugeza hembe aingotora chero achipfeka. Tendai akazoita mimba, ndikamubvunza akati ndiye mukomana wekubasa kwangu uya wandaida. Ndakarwadziwa, ndikavenga murume waTendai. Ndakazama nepandaigona kumudzingisa basa, asi zvakakona. Tendai handina kumuudza kuti ndaida murume wakwe, asi ndainge ndomusekerera nezino chete mukati ndiine peni. Akatizira murume akamutambira, ndipo pakanyanya kundirwadza kuti 1 ndatangirwa kupinda mumba nemunin'ina plus nemukomana ndaida. Akabvisirwa, tikatora mari yandakanhonga sasisi vake ndo yandakanomurohisa nayo vatete. Ndakaenda kun'anga ndikanopira nyaya yangu, ndikapiwa mushonga wenyengerezi wandakatuma kuti unoita sister yangu mukadzi. Ndakaituma kuti sister yangu ibude zvinonhuhwa kuzasi kuti murume wake asakwanisa kurara naye. Nyengerezi iya yakatanga kushandisa sister yangu kusvika mweya nemvura dzaibuda kusikarudzi kwaTendai dzatanga kudya sikarudzi yake, rikasara rangova gomba. Akafa atambura Tendai. Afa ndakaenda ndikanodzosera nyengeredzi iya kuna sekuru vakandipa, asi ndakavaudza kuti handina kuziva kuti azofa. Vakati handiti unoda murume, unochemei hako. Ndakapiwa mumwe mushonga okudzivaidza hama kuti kana ndaroorwa nemurume waTendai vasazotaurisa kunyangwe nekuhama dzemurume. Tendai akafa akavigwa, ndokutanga kugara kumba kwaTendai nabamunini aive habhi wangu. Ndakamudyisa hasi mudzi musoro, asi handitambudza ndiTendai. Tendai paakafa akasiya mwana wake ane 11 months. Ndikamutora ndikagara naye, asi nawo ane 2 years. Tendai ari kundipfukira. Ndinoti ndikada kugesa mwana wake anondirowa zvisingaiti. Pamwe ndinoona mwana akatakurwa mumhepo, pamwe ndikamisa mudhishi ndinoona agezeswa, ende iye mwana anenge achifara achiratidza kuti munhu ari kuona vanonzwanana. Mukicheni handichapindi Tendai, ndinenge ndichitonzwa kuti arimo. Ndikapinda mapoto anobva pashelf achinditema. Zviri kuitika kumba zvakawanda. Apa murume haasimudzi musoro nemushonga yandakamupa. Ndikada kuenda kuhama, haitauriki nyaya iyi. Chandokumbira kubatsirwa kuti nditsindikidze mweya waTendai azorore murugare. Zvakaoma. Naivedu ndoda kubvunza chinonzi nyengerezi chi. What is that? I don't come from, like you guys know, I don't come from Mashonaland. And like I started hearing this word from my mother-in-law, ndikashaya kuti chii chinonzi nyengerezi. Sacha manda kubata nyengerezi, ndikati chii chinonzi nyengerezi. What is that? Chii naimi mbondiudza chinonzi nyengerezi. Zvakaoma. Saka vari kuti vari kuda rubatsiro kuti Tendai asabapfukira.
kana munhu ari wrong ani takati ari wrong, isusu toita listen and don't judge, asi patei tichiteera ipo pai tichitoona kuti ari wrong ndiyani. Handikwanzi we listen we don't judge. Saka kana munhu achiita zvinhu zvake zviri wrong pai pachiro tichiverenga nyaya apa tichitoziva kuti imimi muri kutoziva kuti ari wrong ndiyani, andi ari wrong mumuziva ina handidi kutaura, asi ari kuda kubatsirwa kuti tindai asachapuka todzoka zvepasoko rangu riya nhasi takuparidza who can know convening cause and not be bent. Unotsva ukafamba pamusoro pamusoro pemarahla. Tete nyaya yangu ingaita sejoko kana dambe, asi izvezvi ndiri kurarama upenyu hwekutiza kuda kuurayiwa nevarume vevanhu. Murume akadana nevakadzi vasingaverengeki, nekuti ndikagara mulocation vakadzi vese vanotanga kundida. Ndine vana vanopfuura 25, nekuti kwese kwandoenda ndinosiya vana vandinoziva ndo 25. Vamwe plus vamwe vakazoitawo mimba vakanyepera varume vavo. Vakadzi vanondirwira, handipfimbi mukadzi anondipfimba iye. Zvakatanga so ndaenda kumazoyo kunoita chikorokoza. Ndaive mukomana aityika nekunyara mabhebhi zvekudaro. Ndaityika vakadzi even kupfuura pakagara vasikana daibvunda tete. Kunyangwe panguva yandakazoenda kuchikorokoza ndaive ndasvika time yekuunza muroora pamusha, asi vabereki vainge vakutoziva kuti blazi inokwata. Amai vakandirongera vasikana vakawanda, asi hazvina kubuda nekuti ndainyara kana kubuda panze kana musikana wacho uya pamba. Ndakumazowe taiti ndabuda mumakomba, varume vaipinda mudzimba vonofara havo nevakadzi vavanenge vachidana navo, asini ndaingosara ndega. Mumwe musi ndakazobvunzwa nevamwe sekuru kuti kunyara kwako bho here. Ndakavaudza kuti ritori dambudziko, ndotya vasikana. Sekuru ava vaive mukuru wezvigure ende ndiye munhu wandaiwirirana naye. Vakapinda mumba mavo vakauya nemudzi wavakaisa mukapu yaive mvura, vakati imwa. Ndakamwa ndikasenga mudzi uwowo ndikaenda kumba hangu. Mangwana ndaiti ndichifamba murodhi, vakadzi vese vandaipesana navo vainditarisa, vamwe vototi mukomana uyu akanaka. Ndiko kutanga kurara kwandakaita nevakadzi tete. Vaiuya vega vakadzi vevanhu vachingochemera kurara neni. Ndakasvika pakurara nevakadzi velaini rese kubvira kuvanasikana masingles nevakaroorwa. Vakadzi vaindirwira kusvika ndazikanwa nevarume vavo, ndikabva ikoko ndichitandaniswa nematemo. Handisi munhu anogara panzvimbo kwenguva refu. Ndinoti ndikagara muHarare handipedze 3 months nenyaya yevakadzi vanenge vachinditsoma. Zvaita ndigare ndakabereka bhegi ndichitiza vakadzi pamwe nekurohwa nevarume vavo. Mudzinza medu havachada kundiona, kunyangwe ndikavaudza kuti neniwo handizvidi, asi zvinoitika zvega, havanditeerere. Baba namai vakarambana nekuda kwangu, saka pamusha hapasvikiki pamusaka peunhu hwangu, uyezve nekuti ndini ndakarambanisa vabereki. Sekuru vakandipa mushonga uyu vakafa, nekuti ndakazofamba ndikaudzwa kuti mvura yawakamwa nemudzi wawakatsenga waiva mudiwa. Saka ndiwo unokwezva vakadzi. Ndine 40 years asi dzandatana handina zera nadzo. Kungogara pedyo nemukadzi anenge akutondida. Ndibatsirewo tete ndirarame upenyu hwakanaka. Ndaneta neupenyu hwekusenga bhegi everyday. Handina kana furniture nekuti handigari pa1 place, and mweya uyu ndichafa nekupondwa nevarume vevanhu. Saka mukoma vari kuti ivo vari kuda help. I don't know kuti guys what can you do. Vachauyawo vachiverenga macomments kuti what can you do, because vakapiwa mushonga wekuti vapiwa nzi mudiwa, vakapiwa mudiwa nechigure. Saka voitawo seiwo vedu vabatsireiwo guys kune vanoziva zvinhu zvezvigure. Ini handakakudzai kuti ini kwandinopa kuna zvigure. Vanoziva vanhu zvezvigure, what can you do kuti vadi kuti zvinhu izvi zviibve, because vari kuramba vachingoti kwese kwandinoenda vakadzi vanondida, kwese kwandinoenda vakadzi vanondida. Veduwe ungara pasaidi mukadzi wakutomuda. Zvino varume vavanhu vanovatandanisa nematemo nekuti vakaganga mukoma vari kuiva vakaganga, asi dambudziko ravo rakabvira pakusvoda. Vava vari munhu anosvoda kunyenga mabhebhi, asi vachiona kuti iva varume vari kuenda kunofara vachinofombora jo. Ivo vasingakwanisawo kufombora vakabva vapiwa zvemushonga wekuti vanzi mudiwa. Zvinova kudiwa inonzi viza nechindeveli, yekuti munhu wese kana akakutarisa kwainye chindeveli. Munhu wese kana achakutarisa unenge uchingoti I love you. I love you. Zvinhu zvacho hazvisekese, kwai zvinoita kunge joke, but this is a serious matter. So guys, let's help him, to those who can help. Handiti isusu panapa tinongoudzwa mastori toverenga. Kana taverenga tsinyaya dzakaita sodzemushonga ina ndina antidote. I don't have an antidote, but ndoziva kuti pane vanozogona kuvabatsira kuti veduwe can you undo, varutse mushonga wakapiwa nechigwiro visa so that vasaviza vanhu
kuti upenyu hwavo hugone kuendeka vasazorohwa navarume vavanhu. Vedweka tinokutendai nekuona chirongwa chinokwa maita vatete nhasi 10:30 ndichipedza kufilma. I hope by 12 o'clock I'm going to be able to upload this video and you guys can be able to watch it. Muve nezuva rakanaka ndatenda. Thank you so much for watching and I love the support yamunoramba muchitipa zuva nezuva. Ingadai Mwari akukomborerai. We appreciate you so much. We love you so much and the love we love you so much and don't know vachinyorwa kuti vatete tinokufarirai kuti imi zvakaoma kana even pandakaenda kuprayer uko pane vanhu vaingova kuti munhu anodombovuya moza zvazvinoita here vanhu vachiona manje kanditi one way ini ndiri kutaura nekamera imi munondiona everyday but ini handisandambokuonai saka manje unongoya kuti ndeipi kwaunototambira kumaarea kunoku ndoona kuti saka manje kuti ndizive kuti munhu anondizivire hazvichina basa wadondimbundira ini ndongochimbundirawo zvebasikati pane kuti muti aiwa ndokuzira patiktok kana kuti payoutube zvembodoti ninhingi naika tiri kuendera mberi neyemother's day guys ngobatai ma450 enyu uchashiya poster. The place is in Midrand tati Protea Hotel handiti Protea Hotel Midrand 450 11 May. Dress code all your bold colors. Tati dress code my bold colors pink, yellow, green, they have to be solid colors. And vaya pane vaya vari kuti vananhingi handichataurika mazita enyu vari kuti isusu tiri team natural as you are. Ndaitozvifunga zvangu ndichiti guys munoziva here kuti takasurviva peer pressure kumafomu 1 form 2 ezvino ndopatanga kutoita peer pressure kunoku ezvino tava ma30 ma40 year old ndopatanga kuita peer pressure imi zvinhu zviri right izvozvo. Ndiri kungoti inini the reason why ndichipfeka wig is ndakatomboya ndine natural vanhu vakati aiwa kana pfekai wig handiti the reason why ndisozve zvilips gloss respect it's to respect you because guys ndikabva ndaita kunge munhu ari kuenda kumombere asi hazvirevi kuti inini I don't hang out with team natural ndini shamwari dzangu ndaitombowa team natural kare ndichaisa picture yangu ndasiregari kugisirai picture ndaitova team natural ndisoisi kana poda asi kuti apa ndichingotiwo boys rangu imagine kuti izvo zvangu venyu muri kuUAE vamwenyu muri kuUK ndiri kubuda mumatv ekudzimba dzenyu ndine natural here aiwa ndichingoita kuti ndisahlisa vanhu kuti murambe muchiona ukamuchiti zvakarongeka. But my point is be comfortable around me. If you're going to come and see me, if you're going to come and hang out together, be comfortable with who you are. Vanoisa malashes, vanoisa malip gloss, vasingaisi, vane natural hair, vasingapfeki mawig, vanoruka mabraids, vane marasta. Everyone, I have friends, vane marasta, vanogera zuda, you know. All creatures great and small because inini it's not about the outside appearance but kuti iweneni do we have a connection. As long as we connect, that's it. I'm a great friend. I make great friendships. Guys, muve nezuva rakanaka. Thank you so much for watching. Tichakuona zvakare muzuva ramangwana. Mangwana ndirogona kuita busy because pane mweya yandofanira kunogashtirisa. Kana ndikasakwanisa kuisa face yangu munongoteerera zvandichitaura inenge iri audio because kuisa face it's so time consuming. Apa ndofanira kumuka ndomhanya ndoendesa vana kuchikoro ndomhanya kwandiri kuenda appointment yangu iyoyo ndozodzoka zvizonyatsofamba zvakanaka dzimwe nguva ndogona kunongo saka padei ndisingakwanisi kuisa face guys just forgive me mungoteererawo handiti muve nezuva rakanaka guys ende chimwe chinhu kwai kana iwo uchiverenga usina kuisa face manje unobva watoita unyenye yacho ndeyako aiwa guys ndoda kuti muunderstand chinhu one inini the reason why all right I want you to understand one thing. Whenever I do something I do it with all my heart. You understand me? I remember my first job in South Africa ndakashanda kuMcDonald's. That first month I was the employee of the month because ndaishanda pa-fry station. I remember very well I used to wear a black t-shirt a black t-shirt and a black trouser nema sneaker black ndaishanda pa-fry station. That month machips aivepo ndichibika machips ndichiisa small medium large small me ndakashanda akapera ndomhanya kuenda kufiriji uko ndonotora ndodzoka. I was a hard working employee like I've always been. So whenever I do something I do it as if I do it for the Lord. I do it with my all. Saka nanchiverenga story ndikati ndakazosumuka zvepaya tikaenda tikadii ndiri kuverenga story and I'm retelling the story, so don't take it as if vatete vanobva vaita story yacho kunge yavo hani ndiri kuverengerai kuti munakigwere hau asi memchiziva imi neni handitoziva kuti haisi story yangu samusambozviteerera izvo imi ngoteererai nyaya ndiri kutaura enthusiasm. Dzimwe nguva kana pane vamwe varoda kutondifonera so vanondifonera vondiudza nyaya yavo indozongoita ndobva ndangotevedzera zvavanenge vandiudza imi vabati matete munonyaya ndizvo zviripo izvozvo. Muve nezuva rakanaka. Bye bye.
totaurisa kuti zvakaoma